Yes. Kwakanaka. Ukagowetsa maziso kudaro kunge mbudzi yabikwa isina kubvurwa. Uri kunyamhanyei ukada. Kwakanaka here panze kwacho ikoko. Ndozvineko zvamunenge muchingoita hapana munombobvira mambondimoresa makutanga kutongobvunza naiwe tsvaga kugara koda kundimanikidza pana basai tsvaga kugara uko makadzidziswa zina basa izvozvo aiwe kochi chiri kuitika jamani Kona iwe German. Konguri ndabvira kukubvunza asi pfungwa dzako dzatomonana sezvakaita bvudzi rako mumusoro. Ndiri kukubvunza kuti waoneiko chawaya wakawetsa maziso hausi kunditaurira. Uri kuda kuti ndiita sei? hanziwa Uri kuda chikwamichi chamvura kuti udzikame kuti ugonitaurira. ndati chiko buda panze mufungidzana ndikangwa ndichingomhanya mahara Ndibuda kuneitei iwewo nditaurira kuti hana yangu irambe yakamira chete yako yakagara pasi. adzika mai muri muforena mhani chimirai kandi kutaurira kuti chitenga chiti yezu kona Germany kwakanaka here uri kungobvunzwa asi hausi kupindura ndo here bhurungo yesu ayo zvakaoma chigona ichi zvari mashura makarohwa negoma zvatisati ndambona ngoma zapinga wena saka mublazi jamana mazimbanja anga akadzura kozi mabudiro avaita vachimhanya apa handina kuvanzwisisa neni problem yenyu yangomhanya musina nyatsokunzwisa zvaita sei naye ndiri kukudzaika kuti pane zvikuitika panze operation iripo apa naye ndanga ndimi vamwe futi naye Kuti kubvunza chitema. aiwa kabata Wakamboona munhu anotongerwa mhosva yekunzi hadzi zvanzi abvunza. Kubvunza kuda kuziva. kandosangana ndachimbombira ikandikuudzei Taureka. kakazvise kumhanya imi panze apa panhu vari kubatwa vasingatomboita vari kubatwa kunganezerera mune ndebvu idzi ndingava ndichimhanya ndichitiza ko ndakadonha masteps umu vanhu vari kudhipotwa yenyana Germany nini yandipedza simba ndiri uyepo munobvunzwa the whole day kona iwe Germany nyaya yako yesimbonyatsokunzwisisika iyi uri kuti vanhu vari kudhipota vachimboendeswa kupi zviri kumbofamba sei taura zvinonzwikwa maniwe iwe unongobvunzisawo zina basa maniwe naye iwe tichatokara nenzara panapa naye nenyaya yemanigerians hausi kuziva uchinzwawo nyuzi maniwe naye izvozvi tichapedza wiki rese takatyora panapa unodyei kana ndimiwo makadziona nyuzi dzenezuro hanzi vanhu vachabatwa nenyaya yemanigerians yavo yava kuita kemadrugs kuita nenge pasina chamunoziva Jehovha. Ko vana vari kumusha vanodyei kana tichinge tamira basa. Tinenge tichitauya kuzoshandira mhuri dzedu vaakutisikira moto muziso manejeri yenyu. Muri kuaona? Ndidzo shamwari dzenyu ndinogara ndichikuudzai. anuchapanodya Amenoka. achapanodya Amenoka. iwe taura zvaunoziva iwe manigerians akaipa pakudiwa I'm like this just because of Nigerians wozwa kuti manigerians akaipa uita uchitaura zvaunoziva maniwe dasiri manigerians endisingaonekere zvandirizvo chikutaurira ipaipai muchitoona sevanhu vasingaone pamukini wenyuyo anoparara takatarisa iwe taura zvaunoziva rekandivara ine chiudzwa namama vako ndaneta ini Ndinoudza munhu. Andiudze moyo. Ndakabvira ndichitaura nekutaura mwana haanzwisise. Ndinonamata nekunamata miteuro nemiteuro. Kutsanya nekutsanya. Chandinonzwira nenzara ndachishaya. Pamukini haateerere. Chokwadi dai Mwari mandibetsera kuti mwana uyu anzwisise zvandinenge ndichitaura. Unoda kuti nditaure neipi ndimi? Ndinomutsiura ndamutsiura zvemwana uyu. Asi haadi kunzwa pfungwa dzake. musha Wareva. Wataura. pumpkins inzwawo uyu pumpkins kuita seiko nemiwo mama muri kuti munoswera muchindinamatira ndakakukumbira kuti mundinamatirei problem yangu ndeyei pandiri kutadza ndepaka handisi kutombopaona iyi problem yangu inombori yei muchitadza kunamatira nhamo dzenyu muchinamatirei ini ndiri right pandiri newewe Germany uri kubva panze uko uchitiza chauri kungotiza chii handisi kutombochiona nechauri kutiza iyo utadza kugadzirisa mapepa ako chete ndosake ndikatosvika
uri nemanigerians angu nditori nemapepa angu zvangu chero ari feki une kuita basa rekusora uchimhanya naPumpkin muchaonda imi takakutarisai maramba akakubuda panze muri kukwatei izvozvi mapakistani avhara apa hapana kana munhu akavhura izvozvi buda kapanze uone wareva German asi vana vemazuvano avanzwisise handizivi kuti vanenge vachidei chokwadi achazoyeuka bakwa anaiwa nemvura nhasi zviri kwaashuga mangwana zvinenge zviri kwaasauti zvichamuvavira rega zvako akadaro chakwara tokutaurira everyday muudze vana Pumpkin ava siyana ineni naPumpkin wamboona munhu achibvira nedhai here kubvira nedhai mukati medhai wamboona zvinofobhi here ye usataura zvinochemedza kana mama vako maniwe nai dzikama unyatsotsurwa namama wakateerera kwenda kuda kuti akubarira mhanya munozoyeuka matotesa mabhurugwa mberi nemanigerians iona kuti ndo anotidhakisa nebonza ratoshaya iwe German taura zvaunoziva mani iwe money talks bullshit works unongoswera uchida kuzviita munhu wechechi pana paona kana mari inini wacho uri kunditi ndiri prostitute wakambonidza ndichikumbira mari kwaurini aiki ndikati manigerians zvinoenda kureva ese aiki zvandiri zvese izvi ndi aiki iwosoro uchiti manigerians akaipa pakaikoi mara mna mama Pumpkin mbona lo Pumpkin right ngoba hey lamalanga ukuthi uyifune ngayiphi indlela imali uyithole phi uyithatha eNigerian uyithathe phi akungendawo ungangena eMax uthi ngifuna ukuthenga abambuza ukuthi ye Nigeria mbona ngathi right lo mntana mbukeni ubuke kamuhle kanjani ngendaba yama Nigeria right umntana wakho mama Pumpkin osokuiwala Pumpkins pamberi nawo manigerians hamtomborina kana nyaya mesei mungoda kuzviita vana holi kantoende kunoona hangu aiki heyi wena mama mfihlani ungazonimosheli umntanami ne uyangizwa mangumamela ufanele umamelise ne ulo uPumpkin umntanami mina ngimgugela 9 months ungazommoshi umntanami ungibone right namhlanje ngeke ngizokushaya wena Pumpkin kuti uzofubuda kana uchitofamba ukanaka mukastepi kunge hamheno kwauri kutoenda kunge washedzwa wakatariswa namai vako apa vamwe vacho uri kunoona panze apa vakaita semaforena vanhu vekumalawi makongo nezvimastepi zvavanofamba zvauda kutrayaka kulengesa kaizvo avapo panze apa vaenda vabaya avapo hamheno uri kunoona ani ipapo Pumpkin mwanangu Pumpkin mira ipapo ndibva ndangokuudza uri mwana wangu wokubereka iwe zvawatanga izvi nemanigeria uchandiyeuka nerimwe gore kunyangwe ndavarinda asi uchandiyeuka hazviperere pachipfambi chenyu chamuri kuita nemanigeria mwanangu Pumpkin tarisa iko zvino zviri kuitika mumastreet vana vari kumberereka vachimberereka kuita kunge vasina vabereki mudzimba kutiza nekuda kwokunoputa vanasikana vakasvika sewe vari kushandiswa vachinochekwa vopera vadhedwa vachinoiswa madrugs mukati kukwidzwa ndege ungati rudo hapana rudo rwakadaro mwanangu nditeererei mai vako ndine urombo newe chigundurupi chokwadi ukasadzoka to your senses uchadhonza chingoro cherecycling vanhu vagofunga kuti unopenga apo dzinenge dzirimo dzakakwana nekuda kwengoma nekuda kwekudhakwa shame binoni next to Boxburg ndine urombo newe sorry zvenyu momusa mutomborina kana nyaya regei ndindizvonzo